World Bank yobudikira ichiramba nyaya yekunzi ndiyo iri kudhiraivha kana kuti ndiyo chibaba chezigi kana kuti tingati chiko ndiyo kana kuti zigi kababy kavo vazviramba nyaya iyoyo. Nyaya iyi payakambobuda ichitaurwa nagavhena mushaya vanhu, inini personally panapa ndakauya ndikataura kuti inini zvangu gavhena ava ndiri kuvadhauta. Handina kuti anyeba, no, ndakati inini zvaari kutaura ndiri kuzvidhauta. Pasina nguva akazobudikira kutaura kuti no, it is not true kuti takati mari iri kubva mari iya yakabva kuWorld Bank. Takangoti World Bank yakangotibatsirawo chete yakatipa consultancy. So panapa World Bank iri tobuda ichitozvidistance ichitaura kuti isusu hatina chekuita nezigi iroro. Tinongo-offawo polisi kune nyika dzinenge dzazvichuzirawo mari yadzo, tine zvatinongovabatsira kungovaudzawo. Kwete kuti isusu tisu tinoudzawo kuti gadzirai mari yakadai so. Vabva vazvibuditsa ipapo. Zvinova zvinhu zvakonzeresa doubt manje kuti wakutarisa kuti gavhena wenyika ari kutanga ari kunyebera nyika manje. Wamboti World Bank ndo yakakupa consultancy, yakakupa idea, ndo kwakabva mariyo. Kana muchida kuzoblema musableme isusu, kana yafoira blemai World Bank. World Bank yacho yakubudikira kuti aiwa haisusu hatina munhu watakaudza nezvemariyo. Zvinhu zvakadaro zvinhu zvinoconfuse, ende kubva kudhara ndosaka uchiona kuti vanhu vakawanda vanodhauta matongerwo anenge achiita nyika ineyi nevanenge vachiitonga, because hapana musi wekuti unonyatsoudzwa chokwadi chiri straight. Unotanga kufunga kuti zvinhu zvese zvinenge zvichitaurwa manyepo. Nyaya iyoyo payakabuda iko zvino izvi yanga yakazara paZBC pachitaurwa kunzi aiwa haisusu mari iya takatobva kuWorld Bank chichi and stuff. Iko zvino izvi World Bank yakuramba manje kuti hatina kumbodaro mari. Haudzione news idzodzo dzichibuda kuna naZBC. Why? Because they know kuti hatingazobuda tichinzi takanyeba here. Zvatakatotaura ndizvozvo. Munhu anenge ari kunana dotito kana kokupedzisira kwekuti network inotonetsa, haana access yeinternet, zvinotomunetsa kuti azosvikirwa neinformation yakadaro. Musoro make anenge akatongoudzwa kuti mari yakabva kuWorld Bank. Pfungwa dzake dzese kukura kwese achachembera kangodaro. Ndoponoona kuti zvimwe zvinhu soka zviri fani so. Vanhu vari kuchembedzwa nepropaganda vachingoudzwa zvese zvekunyeba. Ameno muri Zimbabwe ndo nyaya iri panapa, proof irapa World Bank yarampe. Ameno kuti muchaiutorose nyaya iyoyo. Vataura kuti isusu hatizvizive zvenyu zvezigi zvenyu izvozvo.